Psychology kune matrix akawanda, kune inonzi cold reading yekuti anogona kubvunza in a certain way, ukamupa information yese ozotanga kudzosera information iyoyo uri wamupa. Pozita imwe inonzi hanzi gunshot something so ku psychology ikoko, yekuti pane vanhu 500 apa ndomira ndotaura kuti ndiri kuona uchitenga motikari. Obviously pane 500 apa shaya munhu wana achitenga motikari, that's very obvious. Peita mamwe anonzi mabanam statement yekuti ukasangana nemusikana kana asvitsa 40 years ungotanga kutaura kuti hausati waroorwa, you feel insecure, mune shungu dzokuda kuroorwa, wakamboitwa 10 down nevakomana wakawanda wakakupa maheartbreak. Hakuna musikana asiri married asvika pa 40 years asina kusangana nezvinhu zvakadaro. Anonzi mabanam statements, they apply to anybody. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.